social media matinotenderera tichiona wazukuru ka ndinosangana nezvakawanda wazukuru ndoda kuti ndikudze wazukuru ka ina handina kana celebrity wandofarira kana one handina kana one wandofarira manzi wazukuru musaite henyu mafeelings kana nchitaura pamusoro pemacelebrity. Number 1. Number 2, handina kana celebrity wandinovenga kana one, handina kana one wandinovenga pakati pavo manzi wazukuru. That's why you see kuti munhu akaita zvaanenge aita ndinongozvinza panapa ndotaura iwo ndondobayiwa nemafeelings ati emi munoita my hero worshiping. I don't worship any hero. I don't worship any hero manzwa, handina inonzi hero worshiping. So terera muzukuru ndisandataura nyaya yangu handiti kana ungasati wasubscribe, put your notification bell. Also wobva watataurana macomments nemalike tinomada handiti right. Inzwaika vazukuru, handachitotaurirawo hangu chokwadi kuti handina macelebrity handinovenga kana kufarira. So pandoita mavideos about this celebrity ndinongopoinda zvakanaka zvaitwa kana zvakashata zvaitwa, ndichiudzawo tichitoyambirana nevazukuru vangu kuti izvi hazviite, izvi zviri right handiti. So ukasara uchiita mafeelings ndatova kuno kwangu ndatorara right. Nyaya yedu yatafambira ka pane mukadzi ari kutaura mashoko akawanda mazuva ano ari kutrenda. Mukadzi anonzi Tracy Zille. Pakazille here kana kuti amen indoti Tracy Zille handiti. So this lady ari kunyora mashoko akawanda and she is advising African men especially. So this is what she wrote handiti zvakatorwa Zim celebs handiti right. This lady she wrote kati zoni you stay in a rental apartment handiti, you drive a car owned by bank, you have nothing to your name except your ID book, you want to appear successful to people so that you can feel better about yourself, you will leave your children with nothing but Instagram pics. Manzo anu kufacebook mutokona nekuinstagram mune maphotos mamwe ekuti unoti ava ndo vari kurarama kalife. Vazukuru ndoda kuti ndikudze chokwadi. Ukaona vanhu vanenge vakaflasha pasocial media usabatikane muzukuru, usabatikane kana mbichana. Wanzwa muzukuru because mukadzi ari kutaura chokwadi uyu vanhu vanoda kuapia fanike vari nani pamasocial media kuita ungati tinazvo zvinhu zvedu zvakarongeka zvokuti kana uri shamwari yake unogona kufunga kuti ndasara panapa, ndasara. Unotsva mwoyo kuti zvone ndasara izvo kwana hapana kana nechiripo. Manzwa wazukuru so advice iri kupiwa kuvanhu vakadaro manje tanzi hapana chimwe chaunosira vana, unosira nhamo shamwari. Izvi zvekuda kuapia as if you have got things muchitora zvikweretu vazukuru hazvisi right. Paripo vanhu vanototora macredit cards ekuti vange vachingotora even salary yake isati yauya anotanga kuto withdraw. Medu muno hedu muZimbabwe zvisa zvavo hameno kana zvichiitika kune vamwe but zvinoitika apa takutopana yambiro kune vanozviita izvozvo handiti. Kune dzimwe nyika zvinoitika izvozvo unosara usina chinhu muzukuru. Let's learn to live nestandard yedu, usada kurarama kalife kausina neutoona kuti ana nhingi vari kuita zvavari kuita ka woda kuti ukwane-kwanewo. No. Secret ndeyekuti work hard. Wanzwa muzukuru, ukada kuitawo zvinhu zvakanaka mulife iwewe chirega kukwereta. Apa ndatozotsura kuda kukwereta nda kuita sachafa nezvikwereti ngatimbozvimira, ngatitsvagewo maideas, uya nemaideas ekuti ndoita sei mari muzukuru handiti. Endo pazvaunowana izvozvo gutsikana urarame standard yezvaunowana. Kwete zvoniwo nekuti uri kuona kuti ningi atenga zimotikari uda kuitawo competition yekuti nekuti atenga motikari ndakutondokwereta mari. Kadzi ari kuzviramba. So ndochandangondiuya nacho vazukuru tizoyambirana pamazuva tiri kurarama nawo vamwe vachiflasha
tinosira vana zvinhu zvepasocial media. Manzwa kuzoenda kumba kwako kawafa panapa ka toshayiwa kuti zoni kana kuti unovigwa sei zvinogona kunetsa. Shayiwa kuti tomuviga sei kutozopaza wardrobe yanga ichifanira kutozosara nevana futi ka wakuda kutoenda nayo kufutsirwa nayo. So ndochandangoti vazukuru tiyambirana handiti musachive zvinoitika mumastreets esocial media. In fact most of these people mumasocial media vana zvinhu zvachona vatorina. Ndochadako ndiuye nacho angosei ngataurira nekumacomments what do you think nenyaya yandauya nayo yekuzoyambirana handiti naangosei Steve ndichiti much love.